icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndiri kumuri yeZimbabwe nepasi rese maswera sei paswara nhasi matima nawo senyika ino ndinoitwa Washington Marimira baba Isabel kana kuti Bozhongora 1 keda mtsvuku monyere pagokwe. Aiwa muri yeZimbabwe tinogara kusangana tose tiri pachimuti nepfenyuro inofadza dzimwe bayereti nepfenyuro inofamba iri pamusoro pedzimwe nepfenyuro inofafaidza dzimwe nepfenyuro. Nhasi muri yeZimbabwe kutaura kuno kwandikuti ndangoti ndingokuudzaiwo zvimwe zvezvimwe zviri kuitika mukati menyika ino. Nyaya indoda kutaura pano inyaya inosiririsa, nyaya inorwadza yakaitika mukati menzvimbo inoshedzerwa kuti Bocha Marange. Muri yeZimbabwe kune murandakadzi akagara nemurume wake akaita vana vanokwana kuita 4. Aita vana vanokwana kuita 4 ndikunetsera nemurume vanga vane makore 3 izvo. Mukadzi abva kumurume achigara achiita zvinhu zvakewo kumba kwevabereki vake. Murume anga akugara mukati meguta reHarare. Asi chinoshamisa muri yeZimbabwe ndechekuti izvo mukadzi uyu paakaenda kumba adzokera kumba kwawo mushure mekunetsera nemurume akaenda kunogara achidanana nababa munini munin'ina wababa vake. Baba vake namai vake vakafa. Munin'ina wababa vake paakabva kumba kwavo kumba kwakarorwa nemurume adzokera kumba akanogara akunodanana kuita mudiwa nemudiwa nemunin'ina wababa vachigara vese. Izvezvi zvazoitika ndezvekuti baba ava vanga vakutoita shanje negodo kuti mwana uyu ane vamwe vanhu vaakudanana nawo. Mukufamba nekuwirira kudaro panga pakuita nyaya dzokuita sekunonzi mwana anga akuramba nebonde kuna baba uyezve akubuditsa sikiro kuti ndozviri kuitika. Baba avo vanga vakutaura vachiudza mudzimai kuti izvo zvauri kuita zvoda kundinyadzisa wakubuditsa secret ndichakunyadzisa chite kwandii. Baba avo vakasvika pamba ndokutanga kunetsera nemukadzi usiku. Vanetsera nemukadzi usiku mukadzi achibva atiza mumba. Atiza mumba baba vakasara vari mumba mune vana. Mumba manga muine vana vanokwana kuita 4. Mukuru ari form 2 anove musikana, vakomana 2 nevasikana 2. Baba ava vakatora chigubhu chepetrol ndokutanga kusasisa mumba. Umwe mwana akatobvunza kuti baba muri kutisasa petrol zvakaita seiko zvikanzi aiwa imvura yemunamato yandiri kushandisa. Zvadaro muri yeZimbabwe inzai zvakazoitika. Baba ava vakabva vatora mechisa ndobva vatungidza moto ivo varimo mukati imomo. Moto wotanga kupfuka. Mwanasikana ari form 2 ndiye akazama kukwira nepahwindo ndobva abuda panze. Abuda panze ndiye akatozoudza vanhu zvakazoitika izvi. Asi ndine urombo nyaya yakaitika nezuva. Mwana iye akabuda nepahwindo muri yeZimbabwe azofa zvakare nhasi. Kureva kuti mumba umu mafa vana vakomana 2 mukafa vana vasikana 2 naivo baba ivavo vabva vafa. Baba ava vasati vaita zvinhu izvi vachibva vatora mafotozi avakanga vachitumira murume uyu akambogara nemukadzi uyu kuti honaka ini ndadana nemurume wako nemukadzi wako zvakwainzwa ndizvo. Saka iko zvino zvinhu zviri kurwadza muri yeZimbabwe kuti munhu shuwa ungadanana nemwana here. Pamusoro pekudanana nemwana womuitira shanje. Pamusoro peshanje idzodzo wosvika pakuuraya vana vake zvakare vakazvara nemukadzi wake. Muri yeZimbabwe munoti kudini yakadai so. Nakuti ndikuzivise zvimwe zvezvimwe zviri kuitika panguva ino. Izvo zvevanhu vari pachema mukati menzvimbo yeBocha Marange kwaMafararikwa.